So a lot of people have been trying to figure out price ring yeah Denzel. The ring was bought from a private jeweler announced in Devonshire who calls himself the Diamond Guy and is from Rosebank, South Africa. And according to what I found online, based on the fact that it is a diamond ring and my diamond ring, manoteng carats, and according to Nevin's price range, a standard 1 carat natural diamond ring costs around 120,000 rands to 250,000 rands, which is like $6,000 to $14,000. If you have a very tight budget, usiri kuda zvako natural diamond, you can opt for yavanoti lab diamonds, which will be around 35,000 rands to 65,000 rands, which is between $2,000 to $3,500. Melone Zuro ku TikTok live ainyatsoti these are real diamonds. Akanyatsoti pane tuma carats pane it's a real diamond handika. And tichitaura nekuti pamwe probably it's like 1 carat or 2, which is I don't think it's above 2 carats according to price range iri. Nekuziya kwatinoitawo Denzel kuti angaite more than 3 carats ameno pa engagement ring chete. So ndichingo assume kuti it's not above 2 carats. So tinenge takumuisa pakuti range ye ring it was between 120 to 250,000 rands, which is a lot of money. It's a lot. Unotenga stand, unotenga mota kana mota nemari ring chete. Yeah. So this means that ring here yakadura. It did not come cheap. And now people are asking, kuti nemba yagara Denzel yaya mari akaiwanepi? It's still a mystery to a lot of people. Kuti Denzel anoita senga asingatombobvi, amai vake takavaona havaluke moneyed. He doesn't look like he comes from a well-up family because achitotanga kugara ega last year. Anga achitori nemba idiki kakona house kaigara so nezvatakumona izvezvi transformation yangoitika kubva atanga kudana Melo. There are people who are speculating that andizozo saw growth kuna Denzel and she saw potential, so anzi vakamisa madhiri. Ndo mamwe maassumptions ari kungobudawo nevanhu kuti ring iyi yatemesa vanhu musoro. Vanhu vari kungotaura kuti tandichiti zvedu we did not think kuti ring iyo inodhura zvekutodaro. Ndo zviri kubuda pane vanhu kuti there's something man. Mukomana uyu tingati kutengesa hembe. Everyone else is just selling clothes. Pati zvekuzoti aite boutique inoburitsa kuti atenge ring kana kuti $6,000. Iye anombodrive mota yakaita seDenzel wacho ameno. And Denzel not so long ago he was asking for money to go for an operation or so achida kuitira GoFundMe. Saka tichingotaura zvese izvozvo izvo vanhu vari kuti aiwa there's no way. And then macomments ari panapa hanzi andizozo kupuza zvekuzopa mukwasha mari havana zvavo kusvika level iroro, asi dai matoti connecting him nemhene achiitiswa madhiri abatewo mari but zvekutambura denzi haatambure. Ko inga ane mashops one just because he doesn't flaunt zvinoita ana hati makutomuona seasina chiro. Okay, so I think kuti zviri kunzi was pretending all along but munhu ane mari dzake. Ndofunga ndo zviri kubuda panapa. But Denzel manje lifestyle yairarama yaya inotozikamwa. I think kuti musikana weya aimusabotage waidana naye weya. Ndofunga anga asinganyatsomuburitsire mari pamwe nyaya kuti anga asingamude zvaanoita uyu. Bozi nemusikana weya yaka we did not taitovaona. I used to see their vlogs pano pa YouTube vachifamba netsoka vachita sei uchinyatsoona ka sweet love kasina mari so. But when it comes to Melo zvinhu zvese zvakabva zvaita kuti akunge Denzel ane pari kumora mari so. And then Zimbabweans are jealous and can never celebrate others. Never can. Vanotonotsvaga negative something boy bodo. Hanzi boy bodo kwete. Asi akushandira ngozi here zvekuti mari yake yaanotsvaga can do anything productive or good for himself. Okay, hanzi ari kushandira ngozi here Denzel. Mbozoti chi it's like it's just puzzling kuti munofana kungoenda mastage so kuti hatifane kungokuona munhu ane mari out of nezuro wanga uri pane imwe stage nhasi watova nemari. And then zvikanzi Denzi mari haana hake. Zvikanzi ipapo ndobvumirana newo madays akadana naMelo aita zvekuimba gospel kutsvaga mari. Now angoti zizi mari akuiwanepi. And aihasila shuwa mukomana achiadvertise macompanies achita sei. But when Melo came hatina zombomuona achita zvese izvozvo.
So we are not so sure kuti ari kuita nezvei mukomana at this moment. And then zvikanzi what is his source of income, akazoita mari rini, munhu aigara mu1 room last year achiita deco, takatarisa akatombobatsirwa naAunty Joy, but izvezvi achavaziva. Ende sure mapoto machii andizozo Aunty Joy vakamuendesera like vakamudekoretera bed yake, kitchen, vakamuendesa mapoto, like there was just a lot that Aunty Joy did for him. Achitonzi iye achitopinda mumba pake akaita movie ina achitoti hamuna zvinhu, ndoda kubatsirwawo, ndoda kuita sei, but now hapana kana gore zvaitika zvinhu izvozvo. But now when Melo came, everything just changed. Takuna Denzel ane mari, Denzel zvaakuzodai, Denzel akutokwanisa kuafodha ring yema6,000 14,000. Zvinhu zvacho ameno, I don't know what you guys think nenyaya iyi. Muri kuiona senyaya yering, because kwaakanoitisa ringa, guys, it's not just a jeweler murume. I have researched about him. Hakuendwi nevarombo bodo, kunoendwa nevanhu vane mari dzavo chaidzo, kwete vasina. Hakuendwi chero nemunhu.